Ah, makatsamwa muno. Yo gara kumba. Gara. Right. Muri sei ko mukoma Simplex? Nani nani baba. Ari sei? Mira mano unomira ndanga ndamhoreza munomhoreza vanhu vanhu. Sei unobviwa? Aiwa abo mukoma wangu ha. Eh chekutanga ndongoti tiregererewo mukoma because last time yeye pakabhaizika bhaizika handi munongoziva apfana edu anenge achingotanga kuona sini but vanenge vachingozoroka zoroka kanyaya yekuti unenge uchiimba panhamo pai pai but ukazinge wasangana nemushini vanenge vabvunza pamwe unotogwina magetsi mm. but but izvozvi izvi manje ah, ndinenge ndakatiraya kumbomudzidzana but ane kamwe kakuvhurika kanga achiita mheno kana eh, makambozviona so ane kamwe kaku inyaya yekuvhunduka mushini ka kuno kwaharare ndingazoudza munhu ane ega mira mira ndini kutaura iwe wakavhunduka ukatadza uda kumhanyisa unozoona ukaona ukaudza munhu zvinhu zvangu kuita so kuita so dzimwe nguva wazokuti ah munhu ari kundishora kuita sei but sezvo mave muri munhu mukuru ka mm. zvakanaka because ane kamwe kakuvhurika kaita so eh. ndashati chii iwe unombobva kune vabereki here kana mm. ah, zvaisa tsitsi zvimwe zvachona eh, aiwa inini chinhu chandinozongovhara ndechekuti imi muri munhu anoshanda nevanhu vakawanda mm. saka unoona kuti mwoyo murefu unongodiwa fanike vafanira vedu ava unoza munhu anenge akatobva kumusha anomubvunza unoimba chii haasi kuti explain unobva mm. aya zvinowanika vanenge vachiti iwe mfana uri kuona zvauda kutanga kuita ndozvinhu zvatiri kutaura izvo zvoda kubata bata zvinhu saka pana unoona zvavanenge vakapindawo munenge muine magetsi kudai zoka vanenge vachiita kakurohwa nehana zvekuti unoshaya kuti zvinhu zvai zvifamba sei but i hope iko zvinozvi ah, ndinenge ndakambomusimbisa ndakamusimbisa mfana ungavhunduka futi ah, aiwa pa ndinenge ndakambomusimbisa akambotsvaga biti mbora wakati unoimba chiwe ndoimba tumwe tuma hip hop tuma rnb tuma afro netuma danzo ndotsvaga nhasi ndombotsvagandozvanenge achingoita izvi taura song one unoimba chii Pana ndiri kuwatsomba ndaiwanza kuti ndo zvanenge achiita izvi izvi. Alright, iwe tipe chi freestyle chesong yaunoda kuita nhasi. Imbomuitira zvataiita tiri kumba zvaizvo. Ndiro ipi yacho? Rova iyoyo, iyi chero yaurungoda yaurungonzwa kuti inoita kuti urove nhasi. I don't care. I don't care. I don't care. Ah. Why do you hate me? Mukoma. Uyu mfana ndikufunga ndimbobuda naye panze mbichana. Because imba ndozvaikuita kuti ndiimbe ipi dzipi dzacho andida kuvhunza kuti ndiimbe dzipi dzacho. Aiwa ka. Iwe uri kuti I don't care I don't care wanzi ndandisimuka uchimba uchivharika uchivhurika vhurika. Saka kunza iwe inzwa zvauri kuimba zviri kuti anogadzira beat here kuti unogona kuenderana nezvauri kuimba. Aiwa ndomanyorero acho ndakazviita. Ndomanyorero acho ndakazviita. Mfana zvimwe zvacho inenge mweya yetsvina. Aye saka mimi makutaura ndogona kuzokuimbira kana tuma kanobva watsomba kamwe so kanozongokuimbira kana imba kamwe kari nani ngekuti wo munhu producer ano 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 flexible kutora kuti agadzire mafanzi iyo haatude manje iwe usaite zvemafanzi ndikutaura kuti iwe imba zvatiri kuti kuno kutora tira kupinda apa to ndoimba api yacho ini Ndikuti imba kwete kusimuka kuti utambe ndikuti tamba here yakuvhara mbama wakada kutanga munhu arikukasira ndikuti imba chimboimba any song yauinayo beat iri chimbonzwa maimbiro ako kana maitiro kusinzwa kuti unoimba zvima watemba chii ndoimba zvima munongozi zvimwe zvaizvo zvima hip hop zvima afro zvima rnb zvima Celine Dion futi ndoimba saka uratichiisa chi afro one isara afro apo tichimboimba tizvo imbomira kudai imbotanga waimba zvekutaura mfana chiimba orit chiimba orit sorry ndakutanga ndakutokanganisa Handiri kana kuti song ichitanga unotanga wambotambe. Uri kuimba here kana kuti uri kunzi imba here kana kuti tamba? Aiwa, pane pachidombotanga pambotamba. Ndati, producer ati chii? Mwana wenyu here? Kanti muri chii yake? Unoziva mwana wablazi yangu mwana uyu jamani. Mari yacho ndini ndakatoburitsa futi yekuti uya umbotora yombo wangu ito zvimwe zvinhu. Nekuti ukavasiya vakadai so munhu anogona anga talent but utonyatsoona kuti bata ushungu kuti umuchekera zvikuita. Ayo. Ndiri kuona kuti imwe yetsvina inenge inotomubata mvana because zvimwe zvinhu zvacho maitikira zvo haasi normal. Uri kuona tikangobva kumba. Tikabva kudheni chibaba mira ndikudzei mdara. Tikabva padheni kutosvika panapa ka. Anenge atori munhu kwaye. But uchingopinda mustudio muno muzvava zvatotanga ndoshaya kuziva kuti mwetsvina madhimoni chii kana kuti ndozvandaiya ndakagadzirira ina anoziva kuti ndozvazvo ndozvandaiya ndakagadzirira ina dai mandiudza kuti izvi idai mandiudza kuti kunoimbwa kana kati Africa kana Celine Dion iwe wanga wagadzirira ichi ndandakagadzirira kayo ina achifunga ndaichitoziva kuti kune maproducer ndozvechidiwa ndosaka ndati imba ka iwe wakutanga kutamba but handina kuimba here paipe ndaimba wani papi Ona zvatichangoita isusu ka mudhara wako akadzoka kwaari tichaenda kumusha handiti mudhara wako akatengesa chibage anogona kungondidzosera mari yangu ndoisa mari yangu mumwe because effort ndaisawo mukoma mundofunga muri kuzviona but zvinhu zvaizvikadza kuti handiti hazvinge zvitori nani because unosara kumba kusina kana chikafu chekuti vana vadye but uchiitira munhu wekuti ubatsire munhu. Aiwa haisi problem mukoma wangu ndatozviona pane mweya yetsvina iri kutotambudza munhu iyeye. Aya rega tiende kuna mari bereka bereka bhegi bereka bhegi unoziva kuti kana uchinditaura zvisina basa ndakabhadhara mari ndichakuvhara kana mbama ukada kunyepedzera kuti munhu anopenga iwe ndokutaurira mari inonetsa kutsvaga uda kuuya muno muda kuzondiitira kunge munhu sasika sasika but enda pakumba zvakanaka naka zvinhu zviendeke muridza here.